Vanhu vari kuemba nama hamaita zvakanaka. Comrade, zviri sei? Hapana apa. Ari semalevels. Aiwa, maita zvakanaka, pane vanhu vakawanda kumana. I was not expecting kuti vanhu vanouya vakawanda kudai. Kuti dzimwe dzauya. Oh. All right, it's fine. Tiripa Ndarasika. Njara asati asvika. Alright. Saka matoronga vese vachapa maspeech here kuti zvichafamba sei? But pachenyu muchaziva kuti vakutaura ndana. Ndanibatiriroso kuri ngopfeka masikera. Okay. Ya tiripa turikukava service ya mukomana akashaika anonzi mukoma John. Okay. Mukoma John akashaika muswe chingani. Ane more than a week handiti. Last week on Friday. Saka nhasi pakazara vanhu vauya kuzobata maoko. Vanhu vakasiyana-siyana. Tirimo muJohannesburg, tiri muHebron. Saka muchaona henyu timu rese riri kubuda rakazara. Pane vanhu vakawanda vasingaita. I think it's one of the funerals yokuti muchaona kuti panenge pakabuda vanhu vakawanda sei. I know kuti nesoro takange tine imwe funeral yatakakava. I can confirm to you kuti mafunerals atakaita anezuro. Mabodies ese atienda kuZimbabwe. They are on their way. Saka muchaona madrama nhasi. Timu yacho nepanapa inofarayo. Vanhu vakasununguka. Muchavaona zvenyu. Okay. Ya vanhu vauya kuzobata maoko vakawandisa. Community yachina yakawandisa. Community ndosaka muri kuona kuti vazhinji vachona they are from the MDC Alliance in Johannesburg. Aiwa, timu yacho nayo inofara. Vari kuchemawo but vanhu vakasununguka wamwararo vachimwa. Munongozvizivawo. Saka pakaipa muchanzwa vakutaura havabuda vakawanda timu yese. Ndokubatana kwatinoda. Leadership, muri sei? Hapana. Hawa tiripo kumana. Hawa tiripo. Hapana maita zvakanaka. Anditika. Kochedi mundaraunda. Yes.
Alright, apa ndikutora video ka. While sitakamirira kuti vamwani vauye, atangotaura 2-3 minutes. Vanhu vada kuziva kuti munhu ashaika zita rake ndiani and so on. Uyai leadership mutaure mimi musatizeka. Taurai leadership. Aiwa tikubvunza kuti munhu ashaika anonzwa zita rake. Okay, angari munhu akaita sei? Angari munhu aifarira vamwewo akaneni ndiyemfano onzou samanyanga titese na plus bank totito mandarini titese samanyanga msarpa wana samanyanga samanyanga titese ndio munarera manaye sabanaka kana echenda wanoenda anozaini kanchera ubasa wena naye ndisienda upi kwa makona twenda naye isikole zwake ndozoti uyane zwake chake uyane anoita zvakadai ndodi ndomcharecha ndokanati samanyangadai makaikai corona yese yapedza titese amene Taurai leadership, angari semkomana on. Aiwa kwanile nzou. Yebo. Nzou samanyanga. Yebo. ndosara bavana tangi ngori 3 Alright. samanyanga Mamu makamuziva rini mukomana on. uyu mukomana ndakagara naye kubva kudhara samanyanga chimwa mushabhini make nditoparadzana naye ndiparadzana naye inini samanyanga takatomwa doro ndakazoshamisa ndichinzonzi natikobva anze kuchipatara ndikashaka kuti ko chii chabata samanyanga zvakasomandirwadza zvikandirwadza asi madhiri ese tapinda tese kubva kupi nekupi tapinda tese tisanganisa ava ngachitaura angari apa tapinda tese mumadhiri asi ndakuona ngo achidhesiwa. Aiwa tichakuratidza chokuvhurirai. Guys, concern yenyu yamuri kutaura kuti social distancing ndikuinzwisisa, but you need to understand environment yatinenge tiri. Don't rush to judge kuti zvakamira sei. Kune vamwe vekuti nyaya muri kutaura yekuti social distance haitosenzi kwavari, and I cannot educate them now kuti kune inonzi social distance now. You need to understand the setup yemalocations ari muSouth Africa, kuti vanhu vanogara sei, vanhu vanorarama sei, maona. Saka zvakatosiyana, kumwe kwachona kune mamaski, kumwe kwachona kune kwazvisingashande. Handiri kukunyeperai, and I'm telling you, I deal with these funerals every day. Even my local burials atinoita maSouth Africans, even muno chaiwo, they don't even wear mamask amuri kutaura. Zamuri kutaura kuti social distancing izvizvi hakuna zvisenze. Magatherings, go to my streets izvozvi, pinda mumastreet izvozvi in South Africa. You see it kuti vanhu havana hakuna kana mamask akaita sei. Endai kumastadium. I know kuti it's real, but there's a community yekutoti they don't disregard that. Hapana matakangomirira sekuru sekuru. Ndakuita sei? Maishanda naye. Maishanda naye. Ko muchimirai apa ndikuturei. Mutaure mashoko. Mirai nechepapa mukomo. Mashoko andorwa pafoni ngandorwa pane vanhu ndikutauziva. Pane pekuti pafoni pane vanhu. Yes, baba wasvika manje apa. Ndotatakamirira. Akana pane mashoko kuti angashtaura kuti pana munhu angashanda nawo John mutaure ndikwanisa kutaura. Alright, no problem. Tokudzai. Yeah. So I think point yandakudzai vanhu ka iri very clear. Handisi kukunyeperai. Maona, hatisi kuramba kuti COVID haiko, iriko ndakarwara nayo kudhara payakatanga. But the setup ka zvakatosiyana kuno kusanyeperani. Even wakapinda mashops enda kumamalls enda kuchii.
Right, Baba. Program irimo kome tochanga sema nchapo. Zatida kutika ndio. All right. Andijeka, no problem. Chimbecha kutwa nambonyarara all right sisi. Tatangopedza program yacho napanapa. Vachapa ma-speech opa ma-speech vanoona body tapedza panapa. Guys, baba vakutaura manje ka hatina nguva yakareba ngatingopai baba mukana wataura nditi. I know kuti weekend vangongoti gagaga vamwe muda kuenda kundomwa vamwe muda kuenda kumafaro. Ayo. Tadi kutanga nema-speech anditika. Tapedza ma-speech. Muchisojwana kupinda kawanda. Ma-speech tukuita bana bani. Mamba kuti mukati is very small. Very small. Muna kana space. Matrako naratidza space kuti yakamira sei. Okay, pana problem nevanhu vakawanda sezvakafana. Okay. Short prayer then vanhu vanopinda vaone body flow then Yes. Ngatingoitire panapo. Saka mukomana yangari very angari mukumusangano futa nditi. All right. An active member. Angari comrade. Angari comrade. All right. Koma dingo bafano imbe imakamirira vari kupinda vari kuita meeting. I'm sorry. Looking at abere tokumbirawo timbopo baba mukano kuti ndokumbirawo. I'm sorry. Mauya pana torena ati. I'm sorry. Lukumbirova nzvimbo iri mukati mediki saka tangopinda tangotenderedzana nditika tongoita zvokurumbidza tichakumbirawo wati kumbomira vatange vapedza ma-speech avo microphone vosungopinda kawanda namutaura kwete izvozvo ndinoda kuclear vanhu vaona ma-metropolitans zotanga kutendera. Guys, tokumbirawo tina mate tose tina mate iyi odzikama tina mate unoda wachakautorohwa vari makatendeka hamusi pafacebook handisi pafacebook songora mashana ume vachafamba vaende chimwe chamwari kusvika mukati menzvimbo yavanofanira kuzoa kuna mataenda kutenda chimwe chaiko
Aiwa, itombonzi why madi kutanga vapedza zvauri kuita mwana. And ball viewing is the last part. Yes. Aiwa, takutopedza. Tichingopedza noti vatangorova pasi newe. Okay, 3 cup final. Meguko. ndinokumbira hangu umwe achamirira sawira masawira anokwana chingotaura besi sati aenda kure ndoba titotangira ipapo Ngawauye ndinotenda kana pane umwe wake mushamwazva yanga pamusoro ndoda kukutendaiwo mese muri pano. John ndemumwe wedu atashanda naye zvakanaka. Hapana akatadzura John ari pano anoti ndingarazona John aripo here akatadzura John. Yani John akanga ari munhu. John akanga ari munhu anoshanda zvakanaka. Akanga asina chitadzo kumunhu. Ndinotaura ndakamirira sevamwe ndinoshanda na John. John Bhaibheri rinonzi ane wese akazorora mukadzi ane mazuva mashoma ekurarama panyika. Mazuva aJohn akwana. Neako achakwanawo futi. Tichatevera John. John akanga asina chitadzo kumunhu usari pano. Chishamiso kuti John zuva rake rakwana asi edu hasati akwana nekuti tichiri vapenyu. Tichatevera John. Mashoko angu ekupedzisira ndoti rest in peace John. Thank you.
Nokutenda kuimba kwa mnene. Pombe champagne. Chisa mama chisa. Kula. Ezoko. Nokupira mumwe chete opamsika uzanga kuna ngotaura ake zvanopa. Tichira chipa. Think it's a pizza. Ari neighbor yangu yaitonimusainini ndikanonoka kumuka karorina urimo here nomuti John ndirimo apedzere waseka hake ndinoti nini enzou fambai zvakanaka nzou ende ndinotenda kuti nzira yenyu nzou yakachena semagariro amaingoita nesu taimbonetsana apo neapo vanhu vanodya muromo nodya sauti inotaura zvakawanda ngati ndinoti zorora murugare John nemuzita ramako Jesu Okay, Chisa mama chisa. tiri kumavabereki yanguva guys hanti muri kuziva kuti guys macomrades hanti kuziva kuti bhodhi iri kuenda kure handitika iri kuenda kumount Darwin kure nochito kure saka ndokumbira kuti tichingopedza handiti leadership kuchine mumwe ada kutaura here wokupedzisira tiva tabvara musangano Makadiko leadership. Tunachirwenda udombosha wakachini. Jonathan Chinanga, the Secretary of the District MDC Alliance, under the leadership of Advocate Nelson Chamisa. John, under Nengo Yedu, under Drew Fontaine branch. Sakachauya kuzochema pamoja na muri yake. Tichiti John afambe zvakanaka. Ticharamba tichienda mberi nesunungo rwenyika yedu. John paka apedza sakwasarira isusu kuti sunungure nyika yedu. Saka naizvozvo I think nguva yedu ndo yapera. Ndiri kumboti on behalf of MDC Alliance Joburg District nemabranches edu tine contribution wakataita vari kupi baba Chisa mama chisa. one meeting yesoko saka taunganidzawo makinikwanisa kuti John afambe zvakanaka. Saka tine baba John nisezomtineko yedu chataitawo is district Johannesburg District MDC Alliance. Johannesburg District MDC Alliance. Saka tikuti tufambe zvakanaka. Munotibatirawo basi. 1,500. Wow. 4.5. Chisa mama chisa. Bati munofanira kutaura kakupedzisira vapedza handitika Nai baba here tiri pavirangano. aiwa tiri pabasa vakaipa Basa vasvika zvakare vane chokutaura zvishomanana saka tipapawo nzeve zvinhu zvedu zvikasire kufamba. Tinotenda. Pamusoro iyi ana baba nana mai. Isusu taishanda naJohn. Mhondoro yangu muti mhondoro huma.
munhu anga ane runyararo John ende anga asingataure zvakanyanya munhu anga ane runyararo saka zvinhu zvake zvese tiri kumbira kuti zviitwe nerunyararo saka taishanda neJohn zvakanaka mashoko angu ndeyekuti John famba nerugare takanga tiinewe panyika asi mazuva ake haasisipo panyika hatisisina John panyika titongokumbirawo Mwari atitungamirire kusvika John anosvika pamusha avigwe zvakanaka saka nevatinoshandidzana navo vakwanisawo kubvisa 1120 Alright, ngatichingopedza ibasa ka. Yeah, inanzi kupinda umomo mune bhodhi umu. Andatikasa angu anopinda imomo. Chekutanga kutenda vose vari zvino handisi pasangu kudoma hama dzangu ndichazozidoma kumberi asi kune vese kune vekubasa veMDC vaigara navo pamba neshamwari dzake dzese vaishanda navo vose ndimanyanya kumuziva ndikapedza kuna kudhara semwana wangu asi nhasi upenyu hwake ndauziva nekuti mumwe nemumwe nange ndine history yake ende ndafara chose kuti mwana wangu agare namwe zvakaita sei zvakare itungamirwe nerwendo asi chadasanga zvakare sative kwatitoga All right, guys, my dragon. Hey, what did I say? Sure. Very good. Maikumbira kuti vanhu vaite queue, one uchibuda one uchipinda. Yeah, ngapaitwe queue yokuona bhodhi yacho. Pakaipa nhasi. Guys, madi kuti paitwe order. Alright, madi kuti mafamily members otanga. Pane security. Pane security handitika. Iyo kana iri porega vanotadzana. Security tezva muri kuita ipapo. Yeah, maona kuti ndasinda mafunerals atinowanzo conduct weekends. They are a bit challenging. Nenyaya kuti vazhinji vacho vanenge varara vachimwa. Saka to control the crowd, it's always difficult. But yeah, ndo basa rachona. Ubhizo wachona wandapinda nhasi muri kungozoona omega kuti it seemed as if 80% or 90% vanhu varapa vakadhakwa. Vanhu vakavamwa vese. Saka it's difficult to do now. But we wanted to limit number yevanhu vanouya. But vatotaura vega vakati tikuuya tese. We want to make sure kuti taviga munhu wedu. Saka ya ndo patiri izvozvo. Yeah. Ya timu rachona rakadhakwa vazhinji vachona. Aiwa tavhara kuti vapinde mukati vamwe vachona ende vari kunetsa vese vada kupinda mukati ende vakadhakwa futi. Saka ma1 rega tingopedzisa coverage yedu. Aya problem iri apa ndeye apa nani? Anozivana. Pane mari vanofungwa vachisa. Vada mari vachipinda. Vada mari yei? Ngabvise mari. Akomana. Ngavabvisei mari yachona akakumana. Matisawira achina ngabvise mari yacho kuti panhu vabvumidzwe kupinda. Bvisei mari
mapeka na umana. Yo. Aiwa. Vaisira imari. Vatendere vanhu vapinde kani. Kwavari kurambisa kuti vanhu vapinde. Itai kuti vanhu vapinde vaonekana kuma. Mirai chimboona. Chimbomirai. Chimbomirai. Vabereki. All right, vabereki. Itai one line mese vadakona body. Pindai one line. Chimbomirai. I'm number one. Itai guys, itai one line. Varume kwao wakati kwao one line. One line. Chone wadoro. Amusubawa bro. All right. Saka apata peta nditika. Munhu wese ari muline yachaona bota nditi. Aiwa ndishoka. Yangatitai for the sake of time guys. Aiwa atise doro pa coffee. Atise doro pa chituna guys. Atidaro. Aiwa ngatotanga abuya uyai. Ngoba mangobuda ningoba chimbomira yambuya mimi chimbomira vantsatini chimbomira mimi right vanenge vaona chibva mangobuda please guys, vaona chibva mabuda please. Vaona ibva mangobuda. Okay, this is leadership. My sister. Msinde mimi manzazi yangu mimi. Next time musaye mankamwe mimi kana kuri kunamo. Ndowaziva timu yese ndoiziva. Timu yese pana ndoiziva.
Guys, atina nguva uyai vada kuona uyai tifatangopedza kawanda. Yeah, siyatrade manje madoda. Siqedile manje. Sedezi imota mbuzo, woza le mota. Ayiwa iri kupinda mna mama, iri kupinda pa mama. Vangofanana. Driver uyawulodhe shamwari atina nguva. Mr. Nyati, ndiyo bhodhi yamuri kubuda nayo. Ndiyo yaJohn, ndiyo yamuri kuenda nayo kuDarwiniyo. Saka ngativai tatongopedza murove pasi. Pala yeye yakanaka mukoma. No, pari zvino pala hatisi kubvumidzwa kusenzesawo nenyaya yemalockdown ayi. But your service yenyu just like your service. Handiti ka. Mogona ngotaurawo pakamera mudari. Haina hangu ndakamira hangu friend ya John. I just like the service yatasanga nayo na mukoma MUNETSI. Ngoshiro deni vanhu tasanga taramba tichibatana mukoma MUNETSI kuti tikosunzira business rangu but hazvingana zvose zvofamba zvakanaka. Ndatenda. Thank you very much. Leadership vari kupiwa yo. Vamwe vai futi. Atotangira pasi katozoenda kwakuru. Aiwa, ari kuenda ndidriver wangu Mr. Nyati. Ndivari kuenda nawo. Yeah, we've given them a... All right, kawai. Leadership, mashoko ekupedzisira mungade kutaura. Taura ine mashoko ekupedzisira mungataurawo pamusoro pangone. Quantum iyo. Pane iri kuenda kuenda nequantum yekutanga waiti. Ari kutoya driver kuloja izvozvo. Obva angoloja muchiona. Ava mashoko angu ekupedzisira bezi ndekungoti kufamba kunjani kamba ivhara. Handiti ka. Sejakopondeni. Takasikirwa zvenga asi tinonosvika shuviro yedu ndo yasadzikiswa. Nokuti mumwe wedu aende pandotito. Yes. Radzikwa panzvimbo. Saka izvi ndo zvazvozadzikiswa. Handiti ka. All right. Mashoko ekupedzisira satadzima kamera. Satadzima kamera. Ani mashoko mashoma ekutaura. Anyway, ndapedza pangu nhasi. Yeah. I can call it a day. Ndochenda ndochindozororawo. Iweekend iSaturday. Tapedza basa. It was not really easy. Just give me 5 minutes. Ndoya kwamuri leadership. Yeah, it was one of those toughest funerals. Community yachona yandandiri yevanhu vauya ava vazhinji vachona vanhu vanofara mangozvionawo. Alcohol is part of their entertainment. Vamwe havashanda vaita sei. Saka it's not easy at all kudhila nevamwe vanhu vakadai community yachona varara vachimwa. We always try to avoid kuita funerals kana iri weekend, especially maZimbabweans, because vanhu vanenge varara vachimwa mangozvionera mega. But one or two things that we need to learn from them is the spirit of kubatana kwavakaita semaZimbabweans. Tivaunganidza mari pachavo yekuti hama yavaende kuZimbabwe. We may have some political differences kuti ndeweZANU ndeweMDC, but panodeserve a comment and a credit we need to give them kuti veMDC alliance vabatsira. Munogona henyu kutaura kuramba muchitaura zvakasiyana siyana, but I consider myself as a Zimbabwean and I love Zimbabweans and I will remain a Zimbabwean and I will continue to help this community. I will tell you one thing, kuti some of the mapalas are akasiyana siyana. They don't want to assist the community dzakadai vamwe vachona, but inini
I always go to them, ndichigara navo pasi, ndichivabatsira, tichishanda pamwe chete. And they really love me, they really respect me. Kune mamwe mapalasi anototi nzvimbo dzakadai dzine tsvina, we don't want to go. Kwakazara matsotsi, kwakazara chii, kune chifambi, kune chii. At the end of the day, these are Zimbabweans. My privileges anosiyana atinosangana nawo in a foreign land. One love. Today is Saturday. Mangwana is my birthday. Let me just go and rest at home. And Marakuropafadze. Again, ndakundogadzirirawo bhabha drangu ramangwana. I didn't want to work today. I wanted to rest. But unfortunately, when the Jude calls you, hapana zvekuita, unofana kutongoshanda. But thank you very much. All no coverage yedu. It goes back to my diaries. Special thanks to my admin. Special thanks to Sis Melly, the whole team. Yes, Nukubatsira Zimbabwean community. I will tell you, some of the ladies, Pana Historia Life, they were actually watching from their phone. They were confirming Kutkwandiri Kutichirima diaries. Second, may the Lord richly bless you. Before I go, I want to give you my favorite verse from the Bible, which comes from the book of Jeremiah chapter 29 verse 11. Jeremiah 29 verse 11. May the Lord bless you.